yese ikandafamba kundofamba ndichitarisa murodhi pasi manje nditarisa kambudzi kenyika nekadonha ipapo. Aiwa mwanangu, ndabuda mugedhumu ndakatuka bata kafoni. Saka inini ndinomaona manje ndakakodzera kufamba ndichitarisa zvadonhedzwa nevanhu mbudzi dzenyu dzamadonhedza murodhi. Ini ndine kodzero kufamba ndichitarisa rodhi. Ini nditori nenhamo dzangu ndikufamba ndikugaya dzangu pandibvudza zvakambudzi kenyika madonhedza. Mwanangu, kona chena meko. Handisi kuchena masi ndikutokuudzai. Ndofamba rodhi yese ndichitarisa zvadonhedzwa nevanhu here inini. Hamusi kuonawo mega kuti ipapapa hazvisitori right. Mutori right. Konai mwanangu, ndatuka here. Hamuna kutuka, kubvunza ikoko kwatondibhohwa nokuti hamungandibvunze. Ini ndiri kuzvifambira. Ndofamba here ndakatarisa pasi apo kuti munhu achadonhedza foni yake. Unobvepiko kumusha kwako nai? Mukuda zvembudzi yenyu kati muda zvakandinobva muda nezvangu. Makuda zvipapo. Mondiudza zvamuri kuda zvembudzi yenyamarasa kana kuti zvokumusha kwangu kwandinobva mune inako. Kumusha kwangu ndokwakurasirai mbudzi yenyu. Imi kai ndiitire musheni. Ngamakura wani manyatsokura machembera zvakanaka wani. Siyanai neni, fambai rodhi yenyu zvakanaka. Zvaakapanda chirimo mwana uyu. Kendinotarisa pamwe ndaiziva. Wandidetsereko chani? Mama, ndide chingokushidza ika. Kaka. Komuritere. Ndiri right. Mama, pamari dzese dzandachikuchengetesa. Neimwe yandichazoya nayo nhasi ndikabuda. Ndiye ndichikupai makuseni. Ndachida kuti mari iyoyo izonosvika yakaita sei? Yakakwana. Chinangwa chemari iyoyo ndicho ichi. Ndiye munhu wangu uyu mama. Pandachida kunonororesa mari isi yandachikuchengetesa. Ndiye mudiwa wangu wepamoyo. Mama, muri kundinzwa here zvandikuita? Naiwo musikana. Iwe hausiri wandakasangana newewo ndichimhanya ndichienda kuchechi uko. Ukandibvambura stereki. Hausiriwe? Hausiriwe here? Muri kuti iwe? Handitori kuziva musi wandarasa kambudzi kangu paya. Pawakazotaiwa mama aka kari mubathroom aka. Ndakashaya kuti kambudzi kaendepi, ndikanhenhaira uyaive mushure mangu. Mwana akandishura iye. Akandituka zvokuti wakataura kuti iwe. Naiyo. Akandituka shura matongo saka maonekwa nani uyu mwana uyu. Nhasi ndo pawakuda mwana wangu uyu. Unofunga kuti ndikagarisana newe kana iwe? Inini kutondichengetesa maziku maresa kuti unorora uyu. Unonyepa iwe. Unonyepa, you lying. Naya mai. Get out. Aurangwa pano nyangwa get out. Get out, I said get out. This is not a character child. Urozvenzwa? Amai, ndati ndiye musikana wangu. Ndakatukwa, akatotanga kundituka udhara. Asati auya pano. Kana zvira kuti ndokutsvagira mwe musikana inini ndini chakutsvagira. Kana usina choice like this, you have no choice. Ndibudirewo amai nini? Ndatibudai. Nonsense. Ndiri kuona rubbish. Uyu musikana ane mazuva anovava. Chale. Musikana ane mazuva anovava zvokuti aumbogarisana naye 2 months munhu